Stuart Nyamero ndane 7 years nine. Stuart Nyamero yo ya ndiya no manager mapage akanzi Prophet Passion akanzi Passion Java Records. Kuti ndiwane ma blue tick ndi Stuart Nyamero. Ngozi ndane blue tick Stuart Nyamero. Mapisirane nchita ya. Izvo zvima video zvane nchita izvi ndiye anonyora maskript. Ndiye nguva yanoandazorwazi freestyle sechibaba nokuti awesome. Unofaini kuti life is easy. Kana une vanhu vanoita kuti zvifambe. Hei ndinongorova mavhidhiyo ndandakanda paWhatsApp. Iye Stuart Nyamero ndiye anoziva zvinobhalanziswa sei. Kunonzi kumanager brand. Iwewo hausi brand but unoda kurira. Kadzirwa nana Stuart Nyamero vaya. Uda kunziwo uda kurira. Pachona atombotora nezvako. It becomes hard. You take 10 years kuti usvike pari nakushama works. You know it. But haungodi kungobvuma chete. Bvuma. Haungobvuma ngenyi. Ndati ngenyi uchiramba kanzira kanoita kuti uputike ngenyi. So handizida kuti vanhu vakawandisa but nokuti life yakapusha because vanodisa mablue tick vanopusha mawesi kana une business rakuda kuti ripushwe make sure kuti Stuart Nyamero wambata paInstagram. Awesome.